Zvakadaro zvinenge zvisina kutarisira. Ufuchi unenge wakatambudzika naye kubva ari mudiki. Kuona kudhakwa kwake bai. Aitouya aitoeresera vanhu pakirawa apa ndopaaiyeresera vanhu. Dhoo cheni chakangobva patata koshekera saka handisi kuziva. Mhuri yeZimbabwe ndini wenyu hatirare sezvandakavimbisa kuti nyaya takufambira. Nhamba idzo dzakanzi news tip off. Wakatibata ipapo tinosvika ikoko kwaitika nyaya tosvika tichirekodha nyaya ikoko. Zuva ranhasi ndiri kuEast View. Zvandiri kuEast View tafambira nyaya yemwana iye anga achishedzwa nezita rekuti Anesu. Anesu mwana iye anga aine 12 years akaurayirwa pamba. Pano pandiri tichakurukura namai vaAnesu, tichakurukura nedzimwe hama dziri panhamo, tichataura futi pavhidhiyo rino kuti Anesu avigwa here, urongwa huri kufambiswa sei, mupondi uyu akacheka cheka Anesu nhengo dzake ari kupi. Zvada kuita da kutenderera panapa ndopamba pamadzibaba ivo vakauraya mwana iye anga achishedzwa nezita rekuti Anesu. Ndipo pamba pano toda kuenda kuseri kwemba iyi ndokwakazowanikwa mutumbi waAnesu wakafushirwa pasi. Vadikando kumborota zvanofika comment section ndo macases atiri kunyanyoriseva munyika ino yeZimbabwe ende tikuda justice maererano nenyaya iyi kuti itongwe zvakanaka nekuti nyaya dzatiri kurisivha dzizhinji dziri kuzongotsikwa-tsikwa kana vanhu vapara mhosva hadzisi kuzotongwa nemufambiro unofanira kunge wafambiswa pakutongwa kwenyaya idzi. Kuno kuseri ndokwanga kuchinzi kwakawanikwa mutumbi waAnesu wakafushirwa pasi. Mucomment section ndemedu ndateerera zvanofika mucomment section ende tarwadziswa senyika yeZimbabwe kuuraya mwana asina mhosva, asina chaanoziya. Anesu muzukuru wangu akurira pano. Zvakaitika nezvekuti amai vacho vaienda kunhengo kunyaradzo yambuya wake kwaiya. Pane madzibaba vatinonamata nawo kumasove tikati madzibaba, sezvo vanhu tinonamata pamwe chete, zvinonzi kunamata kunzwirana tsitsi parudo pachimwe chete. Madzibaba, tinokumbira kuti muite sei. Nhasi munorara nemwana uyu kuitira mai vake vari kuenda kupi? Kunyaradzo kwambuya wake kwaiya. Saka madzibaba vaenda kunorara nemwana vari vaviri. Kuseni kweSvondo past 6 vakabva vauya madzibaba pano. Vauya pano vakati madzibaba, mwana ndikumushaya. Mukumushaya sei mwana? Ndakuona dhoo cheni chakangobva patata koshekera saka handisi kuziva kuti ari kupi. Ndikati aiwa pakanaka. Hamene changa nditi tarisa patirauzi rawo nechipapapa ndopandakaona ropa. Ndikati madzibaba, ko ropa iri nderei? Vakati aiwa pane nyama yatatasirwa pamwe ndiyo yaenda pabhurugwa iyoyo. Ndikati aiwa pakanaka. Ndopandakati aiwa nhau inoda vamwe vanhu. Ndopandakasimuka pano ndikanoona muzukuru wangu apa nevamwe paNext Door apa kwakuzotakurana kwakuzoenda kupi kwavakanga varara madzibaba ava nemwana uyu. Kwakusvika ikoko, tichisvika pamusuo ndabva ndaona dhiropu reropa riri ipapo. Ndaona dhiropu reropa tisati tione paine muzvezve wokuratidza kuti pane chinhu chachichizoiwa. Kuseri kwemba uku tabva taona dhiropu futi reropa. Tazofamba futi pamberi pachona ndopatakazoona Anesu akarara. Kubva pana apapo kuenda kwese kumusoro kwakafukidzwa neivhu. Ndopakatanga kuungana vanhu vese tichizochema. Ndikazosimuka inini ndakuenda kupi nemuzukuru wangu
Gilbert kuenda kumapurisa kuruwa. Ndichisvika kumapurisa ndobva ndapira mapurisa. Mapurisa havana kutora nguva kwakuzotakura paya nemota kwakuuya kunoku. Kuzosvika kunoku vanhu vaungana ndo zvakaitika. Makadini? Ipe makadiwa. Isu tiripo nematambudziko emukomana. Pakaonekwa. Alright. Mama munokwanisa kutaura here kuti muri chii chemwana akashaya? Ndiri mbuya vake. Alright. Munokwanisa kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti nyaya iyi yakamira sei ende zvakakubata sei muchinzwa nyaya yakaita seiyi? Zvakandibata. Tasingatarisire kuti tingasangana nechiitiko ichi nekuti tanga titori pane rimwe dambudziko ratava tiri kutogadzirisa. Saka tiri pamusoro pekugadzirisa dambudziko iroro risati rapera titori pakati. Kuchibva kwangosvika shoko richiti tashaya mwana hatisi kumuwana. Saka tiri ikoko takangotanga kushushikana kuti ko mwana ari kunzi ashaika chii chaitika. Saka pakadaro tichiteerera tichingonzwa kuti chii chiri kuitika tikabva tangonzwa foni ichisvika zvikanzi mwana awanikwa but mwana apondwa. Alright. Munokwanisa kuzivisawo mhuri yeZimbabwe kana muri kuziva mupondero wakaitwa mwana uyu kana kuti bhodhi mutumbi wake wakawanikwa wakakuvara zvakaita sei? Inini kumuona life handina kumuona but vanotaura vanoti akabayiwa nechigero pano pachest apa. Achibva azochekwa nhengo dzake dzakawanzika idzi ndo dzaakachekwa. Pane vanga vachibvunza kuti nhengo idzi dzakazowanikwa here kana kuti nanhasi hadzina kuzowanika mushakabvu angovigwa akadaro. Mushakabvu kuvigwa asati achiri kumochari. Tiri kutarisira kuti pamwe mande asi hatizive kuti mande tinokwanisa here kuti hatikwanisi. Asi nhengo dzake dziri kunzi hadzina kubva. Dzakarembera dziripo panzvimbo. Hadzina kuzokwanisa kubviswa. Alright. Kumupari wemhosva uyu tanzwa kuti ndimadzibaba munokwanisa here kuzivawo kuti ari kupi? Madzibaba akasungwa. Asi nyaya haisati yatongwa. Ndo maziviro atinoita kuti haisati yatongwa asi but madzibaba vari mumaoko emapurisa kutaura kwatiri kuita. Alright. Mhuri yeZimbabwe nyaya yatiri kungokumbira panapa inyaya yejustice kuti munhu uyu atongwe zvinoenderana nemhosva yake nekuti nyaya dzizhinji dzatiri kufamba tichitora tinozonzwa kunzi muurayi akaponda asungwa zve2 days senyaya yatakatora kuchitungwiza. Mhuri yeZimbabwe panapa takutaura naamai vaAnesu. Makadii mama? Tiripo makadiwa. Tiripo. Munokwanisawo here kungotipawo mashoko mashomanana maererano nekurwadziswa kwatakaitwa isusu maurayirwo akaitwa mwana? Zvinhu zvangooma kugamuchira zvinhu zvakadaro zvinenge usinotarisira. Ufuchi unenge wakatambudzika naye kubva ari mudiki. Saka zvinhu zvinonesa kugamuchira. Kuti hamwe nongodai afamba zvakanaka. Makadii mama? Tiri pedo makadiwa. Tiripo. Imimi mama munokwanisa kutaura here kuti muri chii chaAnesu mushakabvu wedu? Ini ndiri munext door wasekuru waAnesu. Zvinhu zvakaitwa Anesu zvakatirwadza zvakanyanya. Isusu inini ndinoti kumhuri yeZimbabwe munhu akaita izvi anofanirwa kutotongerwa rufu nekuti chiitiko chakadai hatisati tambochiona mukati menzvimbo ini. Zvakatotishamisawo ende zvakatirwadza maitirwo akaitwa mwana. Zvakatirwadza zvakanyanya mhuri yeZimbabwe. Tinokumbirawo kuti musungwa yeye asatombotsudzunurweba, ngaatogara mujeri kana kutotongerwa rufu chaiko. Ngatenda mama. Tikumbirawo kubvunza imwe yambiro yamungapawo kuna mwana namai, ungavaudzawo mashoko ekuti chii? Inini ndinongoti zvangu ngatikwanise ana namai hatichengetedzei vana zvakanyanya. Usanyanye kutrasta munhu wausingazive. Usatambire munhu wausingazive, kuchengeta munhu wausingazive pamba. Unofanirwa kuenda kune vakuru unotaura kuti vagari venzvimbo kuti tine munhu ari kuno achizivikanwa nevakuru venzvimbo. Uyu muurayi uyu munozivawo here sezvo manga muri maneighbors mararamiro aaimboita kumashure aisava munhu anodhakwa here mufambiro waita uyu muurayi akapara mhosva izvi? Inini handina kuona kudhakwa kwake bai. Aitouya aitoeresera vanhu pakirava apa ndo paaieresera vanhu. Chingoita namamukasei masikera sei.
Alright, tinotenda.